Don't right here. Yeah, man, it moved me. Uno move one you. One of me up with you. Uno going. I will help you, but I'm not promising you anything about that witch. What the hell? I can't believe this. Am I dreaming? No, Bina. Mimi niyazi musaramala izvi rageza maoko sapilatu mukandona futi pano mundibvunze naye ndizvijairi Asa unawaudza iwe ndini here ndakatadza kukurera tusangorararara nevakomana ye ndini here ndakatadza kukurera tusangovhurira vakomana makumbo eish mama ndozvataringa pane taipana kuzotana nechiridzi noti zvamakuita imimi zvamakarairwa makaitirei mwana muri kuchikoro ndiri nani ndakazororwa kweiwe kuroorwa iti makaurayira munhu murume asingazoti baba vaBhenard vanga vari mufundisi kuchechi dzenyu ndiani mukauraya mukadzi wavo iwe Bhenard ndozvamandidanira pano hamba satani uchiri wakamira buda tera mai vako get out nekutauya mumwe achivhane bivhumatie mera neyopiga usoda kunire ndichiendane gakasidaiwa pfuma bvumatie mera neyopiga usoda kunire ndichiendane gakasidaiwa pfuma zvangu kuswera ndakakugarira panzira ndichikumirira kusvika tatenderana tsoka dzangu hadzizorore ndichikufambira saka ndipfumire kuti mudiwa wangu ndiwe panoda moyo wangu ndiwe handifunge kuchauya mumwe asi ufunge moyo wangu wafa wati ndiwe wandaitsvaka kubva kare kare Bianca, qual laptop ndeyani? Ndeyako? Yakowanepi? Iko mazuva uri kugara uri busy, laptop, mabhuku, asi unodzokera kuchikoro? Yeah, sort of. Bianca, you can tell me anything. But first you need to promise me that you will not freak out if I tell you this. Do you mind ndikatanga ndadya hangu? What? Just kidding. Ndiudze chi? Well, because I'm looking through this thing learning. Wow, that is good. So, why would I freak out to something good like this? Wait, who's paying? It's Nick. What? Nikadzino? Yes. I know I promised not to freak out, but Bianca, Nikadzino ane vaningina vake 2 vari kufanira kuchengeta vakaendesa kumusho. Oh, you promised to pay for me to do this because you said you can afford. Because ari kukuda. Mainoku, I will pay him every cent back. Kana ndaona basi. Nikadzino ane degree rekuyunivhesiti asi akagara pamba kunge furniture. What makes you think kuti unoona basi after wapedza kakosi kako ikako? Mainoku, lake rinosiyana. Anyway, imari yabhadhara ndimupe mari yake. Mainoku, why? Because hazviite zvamuri kuita. Zviita kwamuri kaMainoku. Bianca, ndati mari yakabhadhara ndimupe mari yake. 9.5k. Chi! Akaiwanepi yese iyoyo? Kusashanda zviri kuti murombo Mainoku. Oh, Pada concrete. See my heartbeat.
rukubora kunge driubit ayanaifada concrete. Baby ndo taps noda kukubata apa okubata apa over akusiya akubata apa taps nokusiya wane numbu taps nokusiya baby wakazvipa dubu baby takubata ne face dom Coca-Cola dom gera suda dom ita sola dom ita V360 Motorola kunge chava ne mafia rangu tomurola tikubata ne face dom Coca-Cola gera suda dom ita sola dom ita V360 Motorola kunge chava ne mafia rangu tomurola. Whoa, whoa. Yeah, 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 yeah. Mwana uyu andiramba mumoyo mangu zinondirwadza. Mwana uyu andiramba andizivi ndoita sei. Mwana uyu daimuda mumoyo mangu zinondirwadza. Mwana uyu andiramba andizivi ndoita sei. Andiramba andizivi ndoita sei. Mwana uyu andiramba mumoyo mangu zinondirwadza. Mwana uyu andiramba andizivi kuti ndoita sei. Oh, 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 oh. Hey baby, I may stop and I take your place. Ende mimi amuneta nditi mudogara mchungondo nachitenge benze every time andika ndakuzona kuti kubva pakutanga tandaka kuzowaniwa but iwe insist on fight always ndakakuudza ka shut up mancheni to wakaniza zvikiti ndikaiti and what did you do kundinyaradza mama mangu yes shut up mama mako chiri nonsense who do you think you are unoona zivi unoshamisira ndiwe gera wakatadza muupenyu une zvivindi andika kuye kuzondituka mba mangu. I tried to be reasonable but iwe ndatona kuti zvonoda ndezvekuchira nabonzi manje kana waifunga kuti ine handinawo mazino ekuchapa bhonzi raro nhasi ndoda kutaridza matrue colors. What true colors? Ndaida kuti iwewe neni tinzwana nesawanakuru titaura nyaya yesawanakuru but aisi kuti iwe hausati waready for that so ndakupa iwane wiki rokufunga zvakanaka or else tosangana koti. What? Are you threatening me? No, ndiri kuudza zvandakunoita ndibva panapa sara uchifunga zvakanaka. We no need to listen to those who speak so much about us. Oh, yeah, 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 yeah. Mwana uyu andiramba mumoyo mangu zinondirwadza. Mwana uyu andiramba andizivi ndoita sei. Mwana uyu daimuda mumoyo mangu zinondirwadza. Mwana uyu andiramba andizivi ndoita sei. Andiramba andizivi ndoita sei. Mwana uyu andiramba
mumoyo mangu zvinondirwadza. Mwana uyu andiramba, andizivi kuti ndoita sei. Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. Mwana uyu andiramba, mumoyo mangu zvinondirwadza. Mwana uyu andiramba, andizivi ndoita sei. Mwana uyu ndaimuda, mumoyo mangu zvinondirwadza. Mwana uyu andiramba, andizivi ndoita sei. Andiramba, andizivi ndoita sei. Mwana uyu andiramba, mumoyo mangu zvinondirwadza. Mwana uyu andiramba, andizivi kuti ndoita sei. Oh, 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 oh. Why do you need to kill yourself? Why? Can you please drop your knife down, please? What is your name? What do you mean, Jamal? My name is Cecilia. Who is Bianca? Is she your wife? No, she's my girlfriend. Girlfriend? So you just need to kill yourself because of a girlfriend? Vaskana takangowanda. Mate. Yeah. Deb? Havana? Aren't you letting me in? Yeah. Abo? I don't know why I need to answer. Havana? But you just did it again. No, I'm sorry, funga zangu asipanosha. Okay. Kwenda? Sikurongwa kuvarambusha. Hapo mishongo zvipatara kuna sakurudo 100. Yes, cash. So, pakaipa. Gosh, I'm so sorry. I wish I can do anything to you. No, I don't do that. I will make a plan. Saka, wangwa vinge yako. No, never mind. I was just checking on you. Checking on me? That is not true. Yeah, Cherit. Why is me, I know? Serious, you must go and talk to her. Serious, don't boy out on her. Sha, Cherit is on your own. Fundo wana sekuro kana watete wako, ando warikweresa. Cherit ambu vumezi seizo zozo. Apaka tolisiza kuti ndino. Nje wakaita sei? Never mind. Oh, asi ndokaudza Bernard mbaba Cherit andi? Nyika, I had no choice. You had no choice?
Do you know how traumatized was your sister about this? I know, damn it. Ndogara naye nomuziva cheriti. But nyika zvongoiti unoziva kuti hazvongoiti kuti nhongo akura achinzi achiudzwa kunzi baba wake vakafa. But that was not your choice, Sha, kuti uite izvozvo. Waifanira kumirira kuti sisi vako vazviite nenguva yavo yavanona. I know, Sha, but zvaingorwadza kuti nokuru agogara life yachakararama izvozvo. You must come clean. Yeah. No, Nyika, please, not now, please. Zvakadai usati ndokumbirisawo zvangu kuti usamudze, please. Yes, I won't, because this is none of my business, yeah.